je wakati kupaza doma zipaura. Haleluya. Amen. Bwana wamo. Amen. Vamos. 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 How do that say? Auntie. How do that say? Auntie, you say I need to channel bad. I don't know about the same again. So you come and get in Giovanni. You bring up the back. I'm not Yeah. Mama and you way. Churches pastoring Nandi. Good in Nandi. Churches pastoring and Ramba J. Coco. Auntie. How did you judge poster? Eh. How did I know my son? Auntie. They don't young Ramba Singa Auntie. Put under churches pastors. You want anything? Nikishe walangwa South Africa. Akapiwa namba zenyu. Akapiwa namba zenyu na shambari yake. Akati mama, Akati mama ipendeo kudai shamba grass. upenyu wedu hauna kusununguka. Upenyu wedu hauna kusununguka. Notenda ishi. No, maida sei mimi. No, mazingwa ni moyo kaipa. Kana kati uyaya mnakuya. Ndandika mtoko ishe. Ndandika kwa mtoko ishe. Amrugovi? Kwa mtoko. Kwa mtoko. Haleluya. Amen. Ngai mukura janje ndi nemi. Jendi nemi. Notenda ishi. Andi di pamba penyu pano biwa sokubiwa sia. Iwongu ishe. Iwongu ishe. Asi pama foda hapa. Manje hapa. Bava zaka uya. Iwongu ishe. Iwongu ishe. Zoba za vura do. Kuti muzive kuti mbavha ndini ndakadzimisa dzanguvhura dhoje kuti hazina kubarwa kuenda runo sezvaimbosita ndini ndaive momba menyu ndini ndakadzinga mbavha ndadzera kuenda so mudati vana varogwere mudati vana vaita sei mudati vana vadiko havana rugare vari kutambiswa nowane zvikwambo zvemushamenyi amai hamudiwo mushamenyi imimi amai makavengwa kuvengwa kwekuvengwa tenzati izvo ndiko kupai hoko monoisa kumusha kwenyu maisa hoko yemushamenyu ndoda kuti varoi vauye vataure nemi ari kustada lo here ndiani ari kustada lo ndiri kuona munhu asina maziso achistada lo ndiri kuona munhu asina maziso achistada chii wauya nani ndauya nababa wangu hamuna maziso mwana haana maziso umwe mwana futi ari kunetsika nemaziso kunze kwehwani kakaroorwaka zona hondo 2011 mwana achiparwa maziso
Manje hapa. Ndio mama anaenda South Africa. Kuja hapa kwa maziso. Hapana za kabula. Jana wangu baba. Jana wangu baba. Jana wangu baba. Kunona muyarazi. Wangu baba. Wangu baba. Wangu baba. Kunona muyarazi. Yai inapsa sisi. Inapsa sisi. Inapsa sisi. Imba yase. Iri kunatwa na maziso. Imba zengoyi. Ni maziso. Uno kutongoona wani zezungonyerawo. Ndori kuonyera. Imba yase. Ndaona wana watatu. Unaona batatu. Anotwa maswanga. Vai. Ana vaviri newo chitatu baba vacho. Yapisa tsitsi ndaona vafa zvinosirisa vari mumba imwe chete. Asi iri tsaona yakonzerwa nekushaya maziso. Rufaro kamwari. Amen. Tedza ndikubereka chirega kushema baba. Inoti. Hapo pukuta kwa msodza pacha. Rufaro kamwari. Amen. Zinosirisa. Amen. Zinosirisa. Zinosirisa. Haleluya. Amen. Vakaudzwaona ni kuti muye pano. Ndaingotarisa pa social media pa YouTube. Ndaona vamwe vachipona. Saka isusu nhoroondo yedu yakareba nekuti uyu mwana wangu paakaita dambudziko ndakamupa rudo rwese ndikamuendesa kuchikoro, asi kusenza kwandiita ndikaona sendi ndiyandinoti ndoshandira. Saka ndakuda kuti achiita zvakanaka inini wacho ndinomushandira, ndichakwanisa kumushandira nekuti ndaita dambudziko remaziso. Zakari wabofu tarisa kumashure mumwe mwana wacho asiso wake mudiki aita futi dambudziko remaziso. Saka ndo zvakaita kuti tingotsvagawo. Haleluya. Amen. Ruvaro rwaMwari. Amen. Zvakaoma munoona kuti handitendero kuti ndichokwadi. Zvakadi? Tsinga zvokuti kune tsinga dzimwe pakupara kwavakaita. Chokwadi. Esewo tichokwadi. Patakaenda naye kuchipatara akaitwa operation tisipi. Saka pazvakazotaurwa zvakabva zvaita wese nekuti aimboonera zvishoma. Aimboona. Ndobva anya kunokweshwa. Ndobva zvato. Yai inosirisa. Zvoda kuti wana aite bofu umuota sei ubatsira mhuri. Baba anga vashandira mhuri vaitwa bofu. Zvino senza kuti ndikupe chipo cheupenyu. Ndoda kuti uyu apedze lo. Ndinda kutaura nyora zvara nasi pasi. Nasi ndiani baba? 20. Haleluya. Amen. Ruvaro rwaMwari. Amen. Hakuna mata kuna ishi. Mwana uyu agokurerawo. More. Amen. Ndasindatumwa kukubereka ina ishi. Ndavamba menyu mune nyoka irimo. Nyoka inoshita zvekushita zviya. Zvinotenza hati ndikusunungure. Nyoka iri kuita vana avakadza. Ndotoirota ishe. Mwotoita sei? Dzimwe nguva ndogona kuirota iri mumvura kana kuti ichingotenderera. Chazara. Yimwe. Ziri
why ndakaitwa mufudzi wechi ndakapuwa mbereko nababa yekubereka vanotenda saka iwewe kubva ndaswa nawo auchisiri mukadzi wenyoka. Wazozva ndiri kutaura mouya mubereko yababa mafamba matenderera madzungaira hapana pamuchina kupinda muchitsvaga rugare. Rino tenzi hakusvitsai nhasi pano baba ndiri kupembereko yekukuberekai. Baba vati ndichakufurudza meso udzokere pabasa. Ndaona paine mvura. Ndatizo ndaona paine mvura. Ndikati vana ndoburitsa mashauri. Ndoburitsa mashauri rawo. Ndoburitsa kuti anga fare mashauri. Azindike ndoburitsa kuti anga fare mashauri. Ani. Baba. Yana nayo vanomuziva. Yana nayo vanomuziva. Chicha kuna. Yavunza. Unodeko pahama yako. Unodeko pahama yako. Udauri koko. Udauri koko. Unodeko pahama. Juani. Baba gobe. Cheno. Yona mama arpa cheno musha. Baba tu branya shande iri pasike. Aisikumpisa. Baba tu branya aishande. Iri pasi aisikumpisa. Asi yangu ijeri kumpisa. Asi yangu ijeri kumpisa.
Hii walikuwazana kai. Hii walikuwazana kakai. Asi yangu ya paka oma. Asi yangu ya paka oma. Hiyo. Benya